Okay. Happy Sabbath, everyone. Sabata It's rakanaka a munhu blessing wese. to meet all of you Chikomborero kunge chisangana nemi mese. during this international care meeting. Camp meeting ino It's yepasitenderere. a blessing that we have time to gather Chikomborero kuti tine nguva yekusangana with the busyness of the days. nekuve bhizi kwatinenge tinako At least the Lord kumazuva. can give us time to gather together and study. At least Mwari anotipawo nguva yekuungana pamwe chete tichidzidza pamwe chete. We really appreciate this time, Tinokoshesa especially nguva when ino you have little time to study. nyanye kana uine nguva shoma yekudzidza. So today, Saka nhasi we are going to be doing a revision in this first study. muchidzidzo chino chekutanga tichange tichiita revision. I'm going to be doing 2 presentations. Tichange tichiita mapresentation maviri. So in this first one, Saka mune yekutanga inoyi I'll be looking at the history ndichange ndichitarisa nhoroondo of the 2 institutions. yemainstitution maviri. So to do this, Kuita izvi I'm going to start by looking at the history of the institutions. ndichatanga kutarisa nhoroondo yemainstitution. And we are going to base this study on Acts chapter 27. Chidzidzo ichi chichange chakanangana naActs 27. Okay. So I'm going to be using the board. Ndichange ndichishandisa board. But before I do that, we are going to open with a word of prayer. Asi datanga kudaro tichavhura nemunamato. Let's pray. Ngatinamate. Dear Lord in heaven, Mwari wedu kudenga, we come before you this morning. tinouya pamberi penyu mangwanani ano. We thank you for the Holy Sabbath. Chikutendai nesabata dzvene. We thank you for everyone who's here. Chikutendai nemunhu wese ari pano. We thank you for everyone who has joined online. Chikutendai nemunhu wese ajoina online. Guide us as we are going to venture into the study, Titungamirei apo taakupinda muchidzidzo. and bless us all. Mutikomborerewo tese. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. So like I've said, Sekutaura kwandaita, that you're going to be looking at the history of the 2 institutions. tichange tichitarisa nhoroondo dzemainstitution maviri. I'm going just to give a recap Ndichangota kuti tibate of Recap. why we need to venture into Acts chapter 27. yekuti sei tichifanira kupinda muna Acts 27. The midnight cry Midnight cry. Okay. The midnight cry opened up the study of 3 histories. Yakatizarurira zvidzidzo zvenhoroondo nhatu. The first one is the history of the counterfeit. Yekutanga inhoroondo yecounterfeit. The second one is the history of Protestantism. Yechipiri iri nhoroondo yeprotestantism. Protestantism, yeah. And the third one is the history of modern Israel. Yechitatu iri nhoroondo yeIsrael yamanje manje. So Naizvozvo, during the midnight cry, pakati peMidnight cry, we looked very much into these 3 histories: takatarisa zvakanyanya munhoroondo nhatu idzi. the counterfeit, Counterfeit, Protestantism, Protestantism and modern Israel. neIsrael. And when you're looking at these 3 Modern. histories, Patinenge tichitarisa nhoroondo nhatu they idzi, follow a certain pattern dzinotevedzera imwe pattern iri which is certain, similar, yakafanana. and that pattern Pattern iyoyo is the following. ndeinotevera. They've got failure, Pane failure, poita failure success. zvakare, pozoita success. All the 3 of them, Dzese dziri nhatu they follow this pattern. dzinotevedzera pattern iyoyi. Yeah. So the history of modern Israel
Saka nhoroondo yemodern Israel, just like Protestantism and the counterfeit, sezvakangoita Protestantism necounterfeit, it follows the same pattern. inotevedzera pattern yakafanana naiyoyi. And for this reason, Nemhaka iyoyi, as we are going to look at the history of the two institutions, patichatarisa nhoroondo yemainstitution maviri, we are going to look basically the history of Protestantism and modern Israel. tichatarisa nhoroondo yeprotestantism nemodern And Israel. whenever you're talking of these two histories, Pese patinotaura nenhoroondo mbiri idzi, we are talking of the history of America and Adventism. tiri kutaura nhoroondo yeAmerica uye Adventism. Because when you looked at the history of Protestantism, Nekuti patakatarisa nhoroondo yeprotestantism, we looked at the Protestants of America, takatarisa maprotestants vekuamerica, the Billy Grahams, vana Billy Graham, Jerry Falwell, vana Jerry Falwell others. nevamwe. Then, when you're looking at the history of modern Israel, Patinozotarisawo nhoroondo yeIsrael we are looking at the yemodern, history of Adventism. tikutarisa nhoroondo From the time that yeAdventism. Adventism started Kubva panguva iyo Adventism yakatanga until the second coming. kusvikira pakudzoka Just like kwaJesu Adventism, wechipiri. modern Israel, Sezvinongoita Adventism, modern Israel, when you look at the history of America, patinotarisa nhoroondo yeAmerica, we are starting from 1798, tinotangira pana 1798, which is the same start point of modern Israel. panova pakafanana panotangirawo So modern this is the Israel. reason why when you go to Acts chapter 27, Saka iyi ndiyo mhaka patinoenda kuna Acts 27, looking at the ship of Alexandria, tichitarisa chikepe chaAlexandria, we are looking at these two institutions starting at the same point. tichitarisa mainstitution maviri aya achitanga So we will be looking at pakafanana. the ship of Alexandria. Saka tichatarisa chikepe chaAlexandria. Okay, I'm going to wrap some of this. Ndichadzima zvimwe izvi. I might not be able to draw a straight line. Ndogona kusagona kudhirowa line And I apologize for that. ndakapasuka, ndine urombo nazvo. Okay. So this line that I've put over here, Line ndandaisa pano apa, I'm going to be putting the main points ndichange ndichiisa mapoints that are akakosha going to acho, illustrate the history of modern Israel and America. acharatidza nhoroondo yemodern Israel nenhoroondo yeAmerica. Thank you. Okay, so this ship of Alexandria, if you go back to Acts chapter 27, Chikepe chaAlexandria ichi ukadzokera kuna Acts 27. I'm not going to venture much into the verses because of time. Handisi kuzopinda mumavhesi zvakanyanya nekuda kwenguva So yedu. some of them I'm just going to mention the verses Saka mamwe acho ndichangometaura for the mavhesi purposes of acho time. nekuda kwenguva. Okay, so this ship of Alexandria, Saka chikepe ichi chaAlexandria it started off chakatanga 1798. 1798. I'm putting the for the lack of a proper word, I'm taking the verse as it is. Ndiri kutora vhesi I'm taking the sezvairi, verse, ndiri kutora vhesi, the verse, literal verse. vhesi riri literal. Then I put an application Ndobva ndaita because application. this is, I believe this is revision for almost every one of us. Ndotenda kuti i-revision kune vazhinji vedu. All right. So before 1798, 1798 we know isati that this yasvika, was papal rule. toziva kuti hwaiva utongi hwepapasi Papal for 1260, hwemakore 1260. and 1798 is the time of the end. 1798 iri nguva We are seeing a yekupedzisira. transition from the fifth kingdom to the sixth kingdom Bible prophecy. Tinoona shanduko kubva kune kingdom yechi5 And from tichienda kune papacy, yechi6 yeBible prophecy. we are seeing the sixth Pana kingdom, papasi tinoona kingdom yechi6, and this sixth kingdom is the USA. kingdom yechi6 iyi ndiyo USA. Okay, so from this,
Kubva pane izvozvi we are also going to see that this is the start of the Millerite history. tichaona zvakare kuti ndopanotangira nhoroondo So these two yemamillarite. institutions, they are starting at the same point. Saka mainstitution maviri aya ari kutanga So pakafanana. we are seeing again Millerite history. Saka zvakare tiri kuona nhoroondo yemamillarites. So from 1798, Pabva pana so 1798. this ship started off, Saka chikepe ichi the ship chakatanga, of Alexandria, chikepe chaAlexandria. and the next stop was Myra and Lycia. Pachakazomira pechipiri paiva paMyra neLycia. I'm going to write Myra. And by application, we line up this with 1844. Saka nekuaplya tinozvinanganisa na1844. And the word Myra means bitterness or Zwi rekuti bitter. Myra rinoreva zvinovava. When the Millerite movement had a bitter experience. Apo movement yemamillarites yakava neexperience And from yakanga iri this, bitter. the ship Papa went naizvozvi, off course chikepe chakabuda munzira in 1863. gore 1863. And before I go to this waymark, Ndisati ndaenda kuwaymark irori. here in 1844, it was also a disappointment for America Pano pana 1844 yaivawo because of the disappointment 1844 kuAmerica. election. Nekuda kweelection So it's ya1844. both a bitter experience for the church Saka iexperience yairwadza and kukereke America itself. zvakare kuAmerica. 1863, the ship went off course. 1863 chikepe chakabuda munzira. I hope this is the spelling, of course. So in 1863, Gore the 1863 church went off course because kereke yakabudawo mumugwagwa they introduced the 1863 chart. nekuti vakaunza chatra 1863. So the 1863 chart Saka chatra is 1863 how the Adventist church went off course. ndo kubuda When you mugwara look at kwakaita America, Adventist Church. Patinotarisa America, America went off course because it combined church and state. America yakabuda mugwara nekuti yakasanganisa kereke And it ceases nenyika. to serve its purpose of defending mankind. Yakabva yamira basa rayo rekudzivirira vanhu. And this waymark here, we call it Snyder's. Waymark iri tinoridaidza tichiti Niders. And the ship goes again. Chikepe chinoenda zvakare, The ship keeps sailing. chinoramba chichisaila. So from Snyder's, Kubva paNiders, the ship was again seen at Lycia. chikepe chakaonekwa zvakare paLycia. And Lycia, we line up with 1989 Lycia inonangana when the na1989 ship is coming back on course. chikepe pachinenge chakudzoka mugwara. And we call 1989 the time of the end. 1989 tinodaidza tichiti time of the end. But we know that for a fact, 1798 is the time of the end. Asi tinoziva kuti But there's a point that I want to make clear. 1798 ndiyo time of the end. Asi pane 1798 is the time of the end. 1798 iyi time of the end. It's both a point and a period. Point zvakare period. So from 1798, Saka kubva pana 1798 we are living in the time of the end. tiri kurarama munguva So yekupedzisira. 1989 Saka 1989 is within the time of the end. irimowo munguva yekupedzisira. But this is where we are seeing the ship coming back on course. Asi ndo patiri kuona chikepe chiri kudzoka mugwara. Yeah. And for after 1989, Tapfuura our 1989 next waymark will be 2001, waymark redu rinotevera ndi2001. when the ship was struck by the easterly winds. Chikepe pachakarohwa nemhepo And the yekueast. east wind is called Euroclydon. East wind iyi yaidaidzwa ichinzi Euroclydon. Euroclydon. Yeah. It's Euroclydon. Yaidanwa ichinzi Euroclydon. And this Euroclydon, we get it from Acts chapter 27, verse 14. Iyi Euroclydon tinoiwana pane verse 14 raActs 27. So this east wind, Saka east when wind you're making iyi an application, patinoita application we line up with Islam.
Tinoinanganidza neIslam. And I'm not going to do a much explanation on that. Handisi kuzotsanangudza zvakawanda pamusoro paizvozvo. So after this major waymark, Tapfuura waymark huru iri, the next major waymark waymark rihombe rinotevera will be the shipwreck. kunenge kuri kupwanyika But kwechikepe. before the shipwreck, Asi chikepe chisati there are chapwanyika, two other small waymarks between. pane mamwe mawaymark maviri madiki pakati. So the shipwreck will be here, Saka kupwanyika kwechikepe kuri apa, but here we have got two other waymarks asi apa tine mamwe mawaymarks maviri that are between these two major waymarks. ari pakati pemawaymark mahombe aya. And by doing this, we have seen that we are following a pattern again. Mukuita izvi takaona kuti zviri kutevedzera pattern zvakare, That in every dispensation, asi mudispensation rimwe we nerimwe have minor waymarks, tine if I may mawaymarks say. madiki, kana ndichigona kutaura ndichidaro. So these ones will be the increase of knowledge and the formalization. Saka aya maviri rimwe rine increase of knowledge rimwe riri So if you go formalization. back to Acts chapter 27, Saka ukadzokera una X27 we are going to see that after this Euroclydon, uchaona kuti Euroclydon yapfuura. what happens is Paul made a prediction, Chinoitika ndechekuti Paul anoita and prediction. that prediction is that everyone was going to be fine, Prediction iyoyo yaiva yekuti munhu wese achange ari even after fine this tremendous wind. kunyangwe mhepo huru iyi yapfuura. So here, the Apa prediction that Paul makes, prediction inoitwa naPaul we line up with the midnight, inonangana nemidnight. and midnight in our application is 2019, Mukuaplya kwedu midnight inenge iri 2019, which is Raphia. inova iyo Raphia. Then the next other waymark, Waymark inotevera what happens in Acts chapter 27 zvinoitika muna is X27 that the sailors, they spotted the land, kuti vaityaira chikepe vakaona land, which gave them hope. zvakavapa hope. And this waymark, Waymark iyi we line up with midnight cry. tinoinanganisa nemidnight cry. If you go back to the church, Tikadzokera kukereke with special emphasis to the movement, tine emphasis iri special kumovement. after 2001, Tapfuura 2001 there was a prediction, pakaitika prediction, and we had the increase of knowledge takava nekuwedzera kweruzivo about the test that we're going to get. maererano netest yataizowana. So we had the increase of knowledge of the Sunday law in 2019. Saka takava nekuwedzera kweruzivo kweSunday law muna 2019. And that increase of knowledge was about feminism. Kuwedzera kweruzivo uku kwaiva kwefeminism. And after that, we Mushure had the midnight maizvozvo, cry message. takazove nemidnight cry message. So after 2019, Naizvozvo 2019 yapfuura, we are going to get to Paniam, taizosvika paPaniam. and Paniam is 2021. Paniam i2021. And now we have the formalization of the message. Takazove neformalization yemessage. So when you get the formalization of the message, Patinowana formalization yemessage, there is hope of where we are coming from and where we are going as a movement. pane hope yekuti tikubvepi tichienda kupi semovement. But then there is a great test that you're supposed to face, Asi paizova netest huru yataifana kusangana nayo, which in the words of Acts chapter 27 is the shipwreck, iyo mumazwi eX27 inova kupwanyika kwechikepe, which is the great test for us all, the Sunday law. inova test huru kwatiri tose yeSunday law. So when this ship was wrecked Chikepe ichi pachakapwanyika on the island of Malta, paisland yeMalta, Paul has made a prediction before Paul akambonga aita prediction that everyone who was in the ship was going to be saved. kuti munhu wese aiva muchikepe aizoponeseka. So when you get to the Sunday law Saka patinosvika paSunday law or at the shipwreck, kana panopwanyika chikepe, after that, we are going to have the other small waymarks again before we get to the major waymark. mushure mazvo tinozova nemawaymark madiki tisati tasvika pawaymark huru. So we have another major waymark here, Saka tine imwe waymark hombe pano, and obviously the last one. pozouya rekupedzesera.
So before this major waymark, Tisati tasvika pawaymark huru we are iyi, having the other two waymarks here tine mamwe mawaymark maviri pano apa, after the shipwreck. chikepe chapwanyika. Okay, so what you're going to have here, Saka zvatinazvo pano apa, we are going to have the incident where when Paul was bitten by a snake. tine apo Paul akarumwa nenyoka. Then the other waymark Rimwe waymark is racho when Paul heals the father of Publius there ndipo at the island. paanorapa baba vaPublius paisland iyoyo. So I'm not going to look much after this history. Handisi kuzonyanyotarisa after nhoroondo iyi. And in this one again, Apa zvakare, when Paul leaves the islands, Paul paanosiya island he gets iyi, into another ship because this one has been wrecked. anopinda mune chimwe chikepe nekuti chekutanga changa So chapwanyika. Paul gets into a new ship, Saka Paul anopinda muchikepe chitsva. and we line up this one with the close of probation Saka tinochinanganisa nekuvharwa because kwemutsa. Paul had done a work here. Nekuti Paul anga aita basa pano He had apo, done a work on the Anga- islands. anga aita basa paisland. When Paul is done with the work here, Paul paanenge apedza nebasa apa, he gets into a new ship. anopinda muchikepe chitsva. Then we are going to see this new ship Tichaona chikepe chitsva ichi having other two stops again. chimira panzvimbo mbiri zvakare. Then it's going to stop here, Chobva chazomira pano apa, which is the end of the journey. kunova kupera And kwerwendo. and if you would like to line this one with our history or the histories of the two institutions, Kana chida kunanganisa nenhoroondo yedu kana nhoroondo yemainstitution this will maviri, be the second advent, kune kuri kudzoka kwechipiri, when the journey ends for everyone. rwendo parunopera kumunhu wese. So I've just given like a brief history Saka ndangopa of nhoroondo Acts chapter 27, muchidimbu yaActs 27. but my main concern Asi concern yangu huru will be the history between these two waymarks, inhoroondo iri pakati pemawaymark maviri aya, 2001 in the Sunday Law, 2001 neSunday Law, Euroclydon and the shipwreck. Euroclydon nekupwanyika kwechikepe. And I will narrow down again Ndichazoita and look narrow down specifically zvakare. between the history between Paniam and Sunday Law. Ndotarisa zviri specific kunhoroondo iri pakati pePaniam neSunday Law. Okay. So I would like to go back a bit Ndoda kuti tidzokere zvishoma in this history munhoroondo iyi and look at the experience of Paul and others in the ship. totarisa experience yaPaul nevamwe muchikepe. With the experience of the movement, Neexperience yemovement, there seems to be no hope at times. zvinoita kunge pasina hope dzimwe nguva. When people look back and say, where are we going? Vanhu vakatarisa kumashure vakati tiri kumboenda What are kupi? we doing at the moment? Tiri kumboitei panguva We are iyi? waiting for the Sunday Law. Takamirira Sunday Law, We have waited long tamirira nguva refu, and there seems to be nothing zvoita kunge hapana chiripo, because we are expecting to see something new. nekuti tiri kutarisira kuona chinhu chitsva. But if you go back to this history, Asi ukadzokera zvakare we are kunhoroondo going to iyi, see that Paul, tichaona kuti Pauro, just before the shipwreck, chikepe chisati chatsemuka, Paul entreated everyone that was in the ship Paul akataura nemunhu wese aiva to get some muchikepe, food akati idyai, because they've gone for a long time without food. nekuti vanga vafamba nguva refu vasina chekudya. So if you look at Acts chapter 27, Tikatarisa pana Acts 27 verse 30 to 36. ndima ya30 kusvika 36. Acts 27, Acts 27 verse 30 to 36. ndima ya30 kusvika 36. I'm going to read. Ndichaverenga. Are you there? Okay.
Let me just read and do verse 36, then you can do the translation, right? So verse 30 says, as the shipmen were about to flee out of the ship, oh, I'm reading that one, yeah. As when the shipmen were about to flee out of the ship, when they had let down the boat into the sea, under color as though they would have cast anchors out of the foreship, Paul said to the centurion and to the soldiers, except these abide in the ship, you will not be saved. The soldiers cut off the ropes out of the boat and let her fall. And while the day was coming, Paul besought them to take meat, saying, this day is the 14th day that ye have tarried and continued fasting, having taken nothing. Wherefore I pray you to take some meat, for this is for your health, for they shall not be an hair fall from a head of any of you. And when he had thus spoken, he took the bread and he gave thanks to God in presence of them all. And when he had broken it, he began to eat. Then they were all of good cheer, and they also took some of the meat. Apo vaya muchikepe vakanga vakuda kutiza vachijamba kubva mushipi. Apo vakanga vadzikisa mabhoti munyanza. Pauro akati kune centurion nemasoja, kunze kwokuti ava varamba vari muchikepe, imi hamugoni kuponeseka. Masoja vakacheka tambo dzaiva dzakabatira kumabhoti vachimaita kuti adonhere munyanza. Apo zuva rakanga rakuswedera, Paul akavaudza kuti idyigai zvenyu, nekuti zuva rino iri ndiro zuva rechi14 musati madya, makamirira muchiramba muchienderera mberi nekutsanya musati madya chinhu. Naizvozvo ndinokutaurirai kuti idyigai chikafu nekuti ndezveutano Okay, hwenyu. so Paul asked them to have some meat, Paul akavati vadye to chikafu, have some food, kuti vave nechikafu, because they haven't had any for a long time. nekuti vakanga vasati vadya chikafu kwenguva refu. And if you look at this narrative, Ukatarisa kutaura uku, this is just before the shipwreck, chikepe and chinenge these chakuda sailors were about kutopwanyika. to flee from the ship. Ava vaiva muchikepe vakanga vakuda kutiza kubva muchikepe. Then Paul said to the centurion, So anobva ati kune these centurion, people are supposed to stay in the ship vanhu ava vanofanira kutoramba vari muchikepe so that everyone can be saved. kuitira kuti munhu wese aponeseke. Then when they have hearkened to his word, Pavakateerera listened, zvaitaurwa naPaul, he entreated them to have some food. akavati idyigai zvenyu. And the verse said, when they have taken of the food, they are all cheerful. Vhesi rinoti pavakadya vese vakatanga kufara. So looking at this history, Saka kutarisa munhoroondo iyi, we have everything that we need tine zvese zvatinoda to know for our time. kuti tizive kunguva yedu. There is no narration that says Paul went out of the ship and got some food and brought it in again. Hapana narration inoti Paul akabuda muchikepe This is akanotsvaka the food. chikafu akachiunza zvakare. This is the food that they had Ndo chikafu chavaiva nacho from the start of the journey. kubva pakatangira So rwendo. everything that we need to know about the Sunday law, Saka zvese zvatinofanira kuziva we have pamusoro it already. peSunday law titori nazvo kare. What you only need is to go back and study again. Chatinongofanira kuita kudzokera mumashure tonodzidza zvakare. And what happens when you study again? Chii chinoitika patinodzidza zvakare? We start to see some things that we haven't seen before. Tinotanga kuona zvimwe zvinhu zvatisati tamboona And it kumashure. makes us cheerful and it gives us hope. Zvotiita kuti tifare, zvotipawo hope. So as we are approaching the shipwreck, Saka patiri kuswedera there are some who are Kutsika going to say we are kwechikepe. going to jump off of the ship. pane vamwe vachati hainda kujamba kubuda muchikepe. They will cast the boats into the sea, Vachakandira zvikepe wanting to munyanza get out of the ship. vachida kuti vabude But if muchikepe. you listen to the word, Asi kana mukateerera kushoko, to stay in the ship kugara and muchikepe, study, muchidzidza, we are going to be cheerful muchange muchizofara, and see that we have everything that we need to know about the Sunday law. tozoona kuti tine zvese zvatofanira kuziva pamusoro peSunday law. We have had the increase of knowledge 2019. Takava nekuwedzera kweruzivo 2019. 2021, we had the formalization. 2021 takava neformalization. Everything that we need to know about the Sunday law, we have it. Zvese zvatofanira kuziva maererano neSunday law tinazvo.
we just need to go back and eat again. Tinongofanira kudzokera kumashure todya zvakare. And when you get to the shipwreck here, Patinosvika pakupwanyika kwechikepe panapo, Acts chapter 27, it says, Acts 27 inoti, when the ship wrecked, chikepe pachakapwanyika, there were sort of like two groups. paiva nemaboka maviri. There were those that were with Paul Kune in the vaiva group. naPaul muboka iroro. If you read sketches from the life of Paul, Tikaverenga kubva kune zvinyorwa zveupenyu hwaPaul, mm, 270.1, page 270, paragraph 1, we are going to understand that tichanzwisisa isu kuti Ellen White, from this life sketches of the life of Paul, kubva kune ma-life sketches eupenyu hwaPaul, there is a distinction that is made pane kupatsanwa kunoitika, that there were some who were with Paul or his brethren, kusiyaniswa kunoitika kuti pane vamwe vaiva naPaul, those we had in the ship, vaiva navo muchikepe, the 273 people, vanhu 273 vaya, and those who joined Paul kwozoita vakazojoina Paul after the shipwreck, chikepe when Paul chapwanyika. was giving thanks to God for saving the people. Paul paaitenda Mwari nekuponesa kwakaita The vanhu. fact that it says some who joined with Paul and his brethren, Kutaura kwakunoita kuti vamwe vakazojoina it Paul shows us nehama that there are dzake, two groups here. zvinotiratidza kuti pane maboka maviri pano apo. Paul is giving thanks to God, Paul ari kutenda kuna Mwari, and the other vamwe who joined Paul, vanojoina Paul they are praying to the other God who is not Paul's God. vari kunamata kune mumwe Mwari asiri Mwari waPaul. And these people on this island, Vanhu vari paisland iyi or the sailors in general, kana kuti vaiseila muchikepe zviri they general, used to pray to some vaimbonamata gods, nevamwe vaMwari, Castor and Pollux, Castor naPollux, who were stamped on their coins or their money currency. vakanga vakadhindwa pamari dzavo, Like the gods were stamped on their money. vaMwari ava vakanga vakadhindwa pamari dzavo. Yeah. So when Paul was giving thanks to God after the shipwreck, Saka Paul paaitenda Mwari chikepe chapwanyika, there is another group again who's thanking their gods for saving them, pane rimwe boka zvakare riri kutendawo vaMwari vavo kuti because these matiponesa, sailors, they believed that there was a God who always saved them from these tremendous waves in the sea. nekuti vanhu ava vaitenda kuti kuna vaMwari vanovaponesa kubva So if you put this in the application, kune zvinoitika munyanza. Saka tikaita application when you iyi, get to the Sunday law, patinosvika paSunday law, we are going to have two groups tichange tiine mapoka praying to maviri two different gods. vachinamata Mwari, And you know vaMwari that at the vaviri Sunday law, vakasiyana. Tinoziva kuti these paSunday two law, institutions that we're tracing the history of, mainstitution maviri aya tatichironda nhoroondo they are dzawo going to be regged at the Sunday law. achapwanyika paSunday law. Adventism as an institution Adventism seinstitution at the Sunday law paSunday is law going to be shipwrecked, ichapwanyika. and another ship Chimwe chikepe of Alexandria cheAlexandria is going to start again chichatangidza zvakare, and finish the journey. chopedzisa rwendo. And here, Apa if you look at America as well, tikatarisa America zvakare, since we are looking at these two institutions, since tiri kutarisa mainstitution aya, America, America its mandate was to Basa protect rayo. mankind, basa rayo raiva rekuchengetedza vanhu, to defend mankind. kudzivirira vanhu. But when you get to the Sunday law, Asi patinosvika paSunday law, the lamb-like beast chikara the chakaita sixth kunge kingdom hwayana, kingdom is yechisix, going to be transitioning into the seventh kingdom.
chichachinja kupinda mukingdom and yechi7 it's going to speak as a dragon. chichatanga kutaura So this sedragon. is where we are going to see Ndipo apo tichaona that the lamb-like beast has changed its characteristics kuti beast riya rakaita kunge hwayana and rachanduka its mandate. macharacteristics ayo. This is not Uye where basa it's going to rayo. start. Hapasiri papo It ichachatanga already started over here. chakatotanga kumashure uku. It's not these people that they started to worship their gods here. Hazvisi kunzi vanhu ava vakatanga kunamata vamwari They've vavo been apa. they've been doing this. Vava vari kutozviita. And here Apa they are showing plainly to everyone vakungoratidza zviri pachena who their kumunhu God wese is. kuti mwari wavo ndiani. And this is what is going to happen at the Sunday law. Ndizvo izvo zvichaitika It has been paSunday law. happening, it's always happening like now, Zvazviri kutongoitika but it's going to be clear kutongoitika which God izvezvi. we worship. Asi zvichangojekeswa kuti ndimwari upi We know that watinonamata. the testing issues of our time Tinoziva kuti zvinhu zvinotitesta munguva yedu is radical feminism. We stand with radical feminism. iradical feminism. Isi tinomira neradical feminism. If you look at America right now, Tikatarisa America izvezvi, there are policies being put in place and laws mapolisi avo nemitemo yavo zviri kuiswa panzvimbo that are restraining ari people's liberties, liberty of kurestraina association. malibhati evanhu, libhati There is a wrong yekuasociata. understanding of what marriage is, Pane kusanzwisisa a wrong kuriko kuti understanding of muchato marriage. chii, kusanzwisisa kuti muchato chii. So they are taking a wrong stand altogether Saka vari kutora stance iri wrong on the zvachose issues, the testing issues of time. pamaissues ari kutitesta panguva If you ino. look at Adventism, Tikatarisa Adventism, their stand in terms of marriage kumira kwavo maererano is nemuchato completely a wrong one. pavakamira patori wrong So zvachose. when you get to the Sunday law, Saka patinosvika paSunday law, for those who have got a wrong understanding of what marriage is in Adventism, avo vanonzwisisa zvisizvo kuti muchato chii they will be muchisavata on the other side. vanenge vari kune rimwe divi, There will be the other group. vanenge vari rimwe boka racho. And there are others who are going to be praising God with Paul Kune vamwe vachange vachirumbidza Mwari vaina Paul, and others worshiping another God. vamwewo vachinamata vamwe vamwari. So this is where it's going to be clear Ndo apo zvichazojeka which side you stand. unomira kudivi ripi. So from this history, Kubva panhoroondo iyi, as we are looking at these two institutions, Adventism and America, apo tiri kutarisa mainstitution maviri aya, Adventism neAmerica, I'm going to look in the second presentation. ndichatarisa mupresentation yechipiri. Kana I'll be tamupresentation looking at yechipiri America. tichitarisa America, We are going to be looking at the laws. tichatarisa mitemo, We are going to be looking at some court cases tichatarisawo mamwe court cases that are being debated in the Supreme Court or that have decisions that have been made already, ari kuitwa makakatanwa muSupreme Court kana kuti akatodhisaidwa which nechekare, shows that America is ceased to be a defender of mankind. anotiratidza kuti America yakamira kuve defender yevanhu. And in the end of all, we are going also to look at Adventism Mumagumo azvo zvese tichatarisawo Adventism, and see where Adventism stands regarding these issues. toona kuti Adventism yakamira papi maererano nenyaya idzi. So this is the end of the first presentation. Saka apa ndo panogumira presentation yekutanga. I hope to meet in the second one as we are going to be looking at these court cases Ndinovimba kuti tichatangana mune yechipiri apo tichange tichitarisa macourt cases aya, and see how the lamb-like beast toona kuti beast rakaita kunge is lamb ceased to protect mankind ramira kuchengetedza vanhu, and now is speaking as a dragon. raakutanga kutaura sechikara. If you can kneel in prayer. Kana tichigona kupfugama tinamate. Let's pray. Ngatinamate. Dear Lord in heaven, Mwari wedu kudenga, thank you for being with us. tokutendai nekuva nesu, And thank you for being with us as we are going back into history. tokutendai nekuva nesu apo tikudzokera munhoroondo. As we are studying, Tichidzidza, we pray that you be with us and open more things to us.
Tonamata kuti munge muinesu muchitizarurirawo zvimwe zvinhu zvakawanda. We hope to understand Tinovimba kuti tigonzwisisa everything that you have given us. zvinhu zvese zvamakatipa. Thank you for reminding us Tokutendai nekutirangaridza that everything that we need kuti zvinhu zvese zvatinoda to prepare for this testing time, kugadzirira kutest iyi you have given us already. time makatotipa kare. Help us to Tibatsireiwo see these truths kuona zvokwadi izvi and accept them as they are presented to us. nekuzvigamuchira apo zviri kuprezentwa kwatiri. Be with us as we are taking a break, Ivai nesu apo tiri kutora breki, and be with us as we convene again. mugova nesu patichasangana zvakare. This is our prayer in Jesus' name. Ndo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Amen.